zvobuda pachena kuti the ruling party ZANU-PF hazvisina kumira zvakanaka, especially mode zvakananda faction. Kuri kuonekwa kunzi these individuals vanoonekwa kunzi vane proximity to power or to the president, vakaita sana Tungwarara naTagwirei, panguva ine kuonekwa kunzi right now nechaos iri kuitika the ruling party ZANU-PF, maaudios ari kulika nezvimwe zvakadaro zvinyazobuda pachena kuti zvinhu hazvina kumira mushe kumastakes of power. And panguva ine uchionekwa kunzi nhau yana Matinyarare nekutiwa mamotor vehicles nekuzodzoka achidzokera again kune mutungamiri wenyika uri kuti ZANU-PF asingachizoexpose yanyazi kusiya agap yanyazoratidza kuti kwatiri kuenda cheko hapana. This is a fake game. Don't forget to subscribe or like or turn on the bell icon. Panguva inoita vanhu mupofu anodanyira achiti the Tungwarara gift is meant to thank Rutendo for destroying Tagwirei particularly. With that, Meliswa audio. It has nothing to do with trying to silence him. To coordinate, it has been tied to mnangagwa's name, and one expects that Rutendo will ease up a bit on ED. That, however, is not the game plan. Tagwirei's people have already seen through it, and Mutisi was the first to express the hope that Rutendo would also stop attacking Tagwirei. Unless Rutendo is a cheap idiot, he must not ease up on Tagwirei and change his winning formula. I need cleansing for even calling it a formula. Makunyewe, nonetheless, though much developments and muda panguva ino atagwa awana tavani mpofu pamusoro pemastruggles ari kuitika the ruling party ZANU-PF. Vachionekwa kunzi aiwa vana Tagwirei panguva ino vari panguva yakaoma, vachionekwa kunzi they are now being exposed. Panguva ino kuri kuonekwa these people who are trying to be close to the president, zvinhu hazvida kumira zvakanaka just because they don't trust each other. They do not know kuti mangwana vanomuka vari papi. Pinda comment section medu dzafundo aimwe kuti pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, turn on the bell icon.